Pamusoro iyi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi, sezvandakataura muchirongwa chapfuura, tinoda kutarisa nhaurwa yekuti kana munhu achiita zvechivanhu anokwanisa here zvakare kupinda munhaurwa dzechikristu. Zvinotaurwa zvakasiyana-siyana panhaurwa iyi. Vamwe vanoti chikristu nechivanhu zvitendero zviviri zvakasiyana, saka munhu hakwanisi kupinda muchikristu agopinda zvekare muchivanhu. Nemamwe maonero, nemhaka yekuti vanhu vanotarisa kati zvezvitendero, kati vanhu vanotaura nyaya idzi dzakanangana nenyaya dzekunamata nenyaya dzamwari, vane maonero akasiyana-siyana atingati maperspectives. Saka kune imwe perspective yakaita seiyi yandataura yokuti izvi zvitendero zviviri zvakasiyana, saka munhu anofanira kusarudza chitendero chimwe chete. Kozoita imwe zvekare inonzi historical perspective, vanoita sekuti vanopinda munhoroondo, votarisa zvakaitika, voti izvi zvinoita here, izvi hazviiti, vachitarisa nhoroondo. Ndokwandichida kunyanya kutsamhira ikoko, tichitarisa nhaurwa yenhoroondo, nokuti kune makristu anonopinda munhoroondo, onoti pane zvakaitika zvakadai, pane zvakaitika zvakadai, saka izvi zvinoita, izvi hazviiti. Kunyanya kana tichitaura nenhaurwa yekuuya kwechikristu, vazhinji vanotarisa mamissionary activities, votarisa kuti izvi zvinoita here kana kuti izvi hazviiti. Saka tichitarisa nhaurwa yenhoroondo, tichaisa zvipoka zviviri. Ngati ndichaita chirongwa ichi in two parts, yatoti early missionary activities, kutanga kwakaita chikristu chipinda mukati menyika ino yatakuti Zimbabwe, kati kuvakaranga verudzi rwechindevele, kuti ma-early missionaries vakazvifambisa sei, chii chakaitika. Saka kune the earliest missionary activities before colonization, well before colonization, tozoita patime ye-missionary activities just before pedyo necolonization, tinoita kutarisa the period 1870. Saka the first period inenge iri a period of the 16th century kunana 1560 zvichienda mberi. Then tozotarisa the period ye the 19th century patinoona colonization ichinge ichiitika. Saka nichaita in two parts. Saka ngatipindei munhaurwa yekutanga chiti the earliest missionary activities, kwatinoda kunotarisa murume anonzi Father Gonçalo da Silveira. Ndiye murume watoda kufamba naye as an early or the earliest missionary. Vakanga vakawanda, kuna na Father Frozi vanopinda ipapo, kuna na Father Fernandez vanopinda ipapo, asi tichada kunangana na Father Gonçalo nokuti ndiye akaita sokuti akanga akatungamirira boka iri rema earliest missionaries. Saka tichanangana naye. Father Gonçalo vaibva kunyika yePortugal, vakanga vari muPutukezi, vaibva kunyika yePortugal, vanonzi ivo vakanga vari Jesuit, vanodaidzwa kunzi he was a Jesuit. Vakanga vari muCatholic, asi kuCatholic kune vanhu vane maonero akasiyana-siyana, kune vanhu vanoona zvakasiyana-siyana. Saka ivo vakanga vari muboka reCatholic rinonzi iro maJesuits. Saka ndi Father Gonçalo da Silveira. Vari kuPortugal kudaro vakada kupinda munhaurwa yekunoparidza shoko. Kuparidza shoko kunenge kwavanenge vachiita kwakanga kuri kuzvipira, tinoti self-sacrifice, ndo yavainyanya kufamba nayo Father Gonçalo da Silveira. Saka vakabva kunyika yePortugal vakananga kuMozambique ndokusvika paPort of Sofala musi wa11 March 1560, vaisvika paPort of Sofala. Vachisvika vanotanga kuenda kuna mambo ainzi Chief Gamba, ndiko kwavanotanga kuenda. Asi zvinonzi Father Gonçalo vakaenda kuna Chief Gamba, vakasvika vakaita zvokusenga nokuti vakanga vava nefifa, uyezve vakanga vaatakiwa nemalaria. Saka vakaita zvokusengwa kusvika pamuzinda wamambo. Vachisvika pamuzinda wamambo Chief Gamba, vakabva vatanga kuparidza shoko ravo. Saka apa pakanga pana Father Gonçalo na Father Fernandez, ndo vakanga varipo apa, ndo vakabetsera kuti Chief Gamba vabhabhatidzwe vaite mukristu, vaite muCatholic. Father Gonçalo vanobva vasiya Father Fernandez vari munzvimbo yaChief Gamba, ivo vakudzokera kuPort of Sofala. Pavanosiya Father Fernandez, zvinhu zvakasara zvikashanduka. Mambo akasara akati handichadi kunzwa nezvechikristu, ndokutanga
kutsvaka kuuraya Father Fernandes. Father Fernandes vanoti vakangopukunyuka nepamusoro pekuti vakanga vane vhudzi jena, vakanga vasati vachena musoro asi vakanga vane vhudzi jena. Saka vashona vakaona sokuti munhu uyu achembera asi nyama yake ichiri nyama inotaridza kuti ari mwana mudiki nokuti vaiona vhudzi jena. Vanoti ndizvo zvakavaponesa nokuti mashona akatadza kuziva kuti munhu achembera kudai anoramba ane muviri wakaita sewe mwana kuzoti kare kake achiri mwana, kana kuti munhu uyu anogona kuve ane mamwe masimba nokuti agara kuti vatema tinotya taitya nhaurwa dzekuroyiwa nenhaurwa dzevanhu vanonzi vane masimba. Saka Father Fernandes vanoti ndakaponeswa nevhudzi rangu jena. Vakapukunyuka kudaro vakabva vatiza vakananga kunzvimbo inonzi inambane. It was a trading center inambane. Vachibva ipapo ndobva vananga kuPort of Sofala. Vachibva kuPort of Sofala ndobva varova pasi vakananga back kuPortugal. Vakati zveukukuku zvevanhu vashona ini ndasiya. Saka ichichi ndicho chikamu chekutanga chatinoona chaFather Gonzalo naChief Gamba nevamwe vemunyika yaChief Gamba vakanga vatendeuka vakazorasa chiKristu vakatsvaka kuda kutouraya vanhu vakanga vachiparidza chiKristu. Asi toenda kuna Father Gonzalo. Father Gonzalo nhaurwa yavo yakanga iri kuenda kuMutapa State, vaida kuona mambo weMutapa apa vakanga vangoita zvavo asi ivo vakanga vakanangana nokuenda kuMutapa State. Father Gonzalo vakazoronga zvokuti vaende kuMutapa State vanoparidza shoko. Saka musi wa18 September 1560 ndipo pavakasumuka kuMozambique kuPort of Sofala. Ndoko vakasumuka kuPort of Sofala vakananga kuMutapa State kwavaida kunoparidza shoko. Rwendo rwokuenda kuMutapa State uchibva kuPort of Sofala rwakanga ruri rwendo rwakanga rwakareba. Kubva musi wa18 September vakazonopinda muMutapa State musi wa26 December. Saka rwendo rwose runogona kuva rwakatora 3 months vachifamba kubva kuPort of Sofala kusvika muMutapa State. 26 December vakasvika paChitaco Hills ndopa vanosangana neinterpreter wechiPortuguese angari interpreter wamambo aidaizwa iye kunzi Antonio. Antonio ndiye anozotora Father Gonzalo oenda navo kuna mambo musi wa27 December ndopa vanosangana namambo. Ndo kusvika kwaFather Gonzalo vachisvika munzvimbo yeMutapa State vachinotanga kuparidza. Saka chinangwa chikuru chaFather Gonzalo chakanga chiri chokutendeutsa mambo. Saka kutendeuka kwamambo zvakaitika neimwe nzira yatoda kuti titarisei muchidimbu. Zvinonzi Father Gonzalo vakanga vane mufananidzo waMary mai vaJesu vaya vatinoti Mary kati Madonna. Vakanga vane mufananidzo iwoyo vakatovakira eshrine ndopa vainonamatira vari mumba mavo mavakanga vapiwa namambo. Machinda amambo akaona mufananidzo uya ndokunoudza mambo kuti Father Gonzalo vane mukadzi wavanaye kumba uko akanaka zvisingaiti. Mambo akati ndoda kuona mukadzi yeye. Ndopa vakabva vaenda ipapo ndokunoudza Father Gonzalo kuti mambo ati anoda kuona mukadzi wamunaye. Ndobva vauya nomufananidzo uya. Mambo ndokutasa mufananidzo uya mufananidzo uyu chokwadi mukadzi uyu akanaka uyu. Mambo akati mufananidzo ndakuda kuti ugare kumba kwangu. Father Gonzalo akati zvakanaka munogona kutora asi tinoita kutovakira eshrine. Ndopa wakaenda kumba kwamambo ndobva vavakirwa eshrine. Kwaiuyawo Father Gonzalo vachinamata pashrine papi pashrine papa ndokudza mambo kuti ava ndo mai vaMwari. Ndo matauriro akaita Father Gonzalo vachitaura namambo. Zvinonzi izvo mambo akaparidzirwa kwe2 weeks achiparidzirwa kaviri pazuva kusvika paakazobhabhatidzwa. Asi kubhabhatidzwa kwamambo anonzi akarota mukadzi uyu akanga ari pamufananidzo. Ndokuudza Father Gonzalo kuti aiwa pane ndarota mukadzi uya wamakandipa pamufananidzo uya ndamurota asi zvanga achitaura ndasingazvinzwi. Father Gonzalo vakati mukava muKristu muchazonzwisisa zvavanenge vachitaura mai vamarota ivavo. Ndiko zvakazoita kuti mambo abhabhatidzwa. Ndokutaura kwemaPortuguese records pakubhabhatidzwa kwakaita mambo. Apa mambo ati kutaura mambo Mutapa ati kutaura kuti kuna mambo Mutapa mambo tiri kutaura mambo Negomo Mupunza Gutu. Ndiye akanga atora chinzvimbo kubva kuna baba vake Chivere. Ndiye akanga atora umambo
chinzvimbo ndiye akanga atora, asi akanga ane vamwe vakanga ari kukonana navo vaiti akanga asingafanirwa kuve atora umambo. Saka ndo nguva iyi inosvika Father Gonzalo pana mambo Negomo Mupunza Gutu ndo vakanga vari kutungamirira the Mutapa state, ndivo vaakabhabhatidza ndobva avapa zita rekuti Sebastian rechiPutukezi. Sebastian zivai zvekare kuti ndiwo akanga ari mambo kuPortugal, zita rimambo akanga ariko kuPortugal akanga ari Sebastian, ndo zita rakazopiwa zvekare mambo. Mai vamambo zvekare ndokubva vapiwawo zita rekuti Mary, ndo zita rakapiwa mai vamambo. Saka ndo zvatinoona apa mambo achibhabhatidzwa, asi zvinhu zvekare hazvina kuzofamba zvakanaka. Kwakaita drought, mazuva akasvika Father Gonzalo kwakabva kwaita kusanaya kwemvura, zvakaita kuti mambo anobvunzira kumasvikiro enzvimbo. Mambo achinobvunzira zvikanzi mvura haisi kunaya nepamusoro paFather Gonzalo da Silveira. Mambo ndobva ati Father Gonzalo da Silveira ngavaurayiwe. Father Gonzalo vakaurawa nenzira yaishandiswa kana vanhu vachiuraya muroi. Regai titaura kuti apa pakuurawa kwaFather Gonzalo panotaurwa zvakawanda nokuti hatina umbo huzere kuti chii chakaitika. Tsamba yakanyorwa naFather Gonzalo yokupedzisira vachitaura zvinhu zvakaitika just before vaurawa, tsamba iyoyo yakanyura nechikepe. Saka kwakazotumwa vamwe vanonzi Father Froze vakazotumwa kuMutapa kuti vaita investigate kuti Father Gonzalo vakambofa sei nemhaka yei. Saka zvizhinji zvimwe zvinotaurwa zvinobva kuna Father Froze, asi kune zvimwe zvinyorwawo zvana Antonio Sayad wandataura nezvavo zvisina kuitwa put into consideration pakati painvestigation. Saka ndezvimwe zvatinotsvaga kutsvagiridza kuti tione kuti chii chakaitika, asi chakaitika chikuru ndechekuti Father Gonzalo vakanzi muroi ari kutadzisa mvura kunaya, ndo zvakavaurayisa izvozvo, ndo kwakavawo kuparara kwemisheni yavo. Ngatichidzokai panhaurwa yedu. Munhu anokwanisa here kugamuchira chiKristu achiita zvechivanhu? Vazhinji vanotaura nhaurwa iyi from a historical perspective vanoti munhu anokwanisa kugamuchira chiKristu nokuti madzibaba edu akagamuchira chiKristu. Ndo zvinoita vamwe makatoliki anenge achitaura nyaya nhaurwa yekuti mambo akabhabhatidzwa, Chief Gamba vakabhabhatidzwa, Mutapa vakabhabhatidzwa, havazona zvozonzawo maArabs ndo vakazoita utsinye, vakazoita godo kusvika Father Gonzalo vafa. Asi ndakupa chandofungidzira kuti ndo chokwadi chakaurayisa Father Gonzalo, zvisiri zveCatholic kana kuti asi ari mahistorical arguments. Asi munhu unogona kusiyana. Munhu anokwanisa here kugamuchira chiKristu kana kuva muKristu achiita zvechivanhu? Ndo nhaurwa yatinayo nhasi. Nhaurwa iyi kana takatarisa mumwe nomumwe inotinetsei nokuti inotaurwa pakasiyana, mumwe nomumwe une maonero ake. Asi chekutanga tikatarisa zvakaitika apa tingangoti hapana chakaipa kuti kana munhu achiita zvechivanhu agamuchirezve zvechiKristu, nokuti madzibaba edu nemadzimambo vana Gamba nana Negomo vakachigamuchira chivanhu. Asi hatingotauri kudaro topedzera ipapo, tinoda zvekare kuti titarise kuti nemhaka yei vanhu ava vakagamuchira chiKristu, nokuti there are different reasons why these people accepted Christianity. Kubhabhatidzwa kwakaitwa madzimambo aya Chief Gamba naNegomo zvinoreva here kuti vakanga vapinda muchiKristu vachisiya chivanhu? Ipapo hatizvioni kuti vakanga vasiya chivanhu. Hationi kuti vakasiya chivanhu nemhaka yekuti vakanga vabhabhatidzwa, hatizvioni ipapo. Nemhaka yei? Nekuti Chief Gamba vakaramba vachinobvunzira pamusoro pechiKristu, pamusoro paFather Fernandes, kusvika vaudzwa kunzi vanhu ava vana kunaka, ndobva vatsvaga kuda kuuraya Father Fernandes, ndobva vatiza Father Fernandes. Ndo zvimwe nepaMutapa state drought yaita havana kumanya kuchiKristu kuti vanovhunza Jesu, kuti vanovhunza zvakanga zvichitendwa zvechiKristu zvakanga zviripo, vanovhunza Jehovha wechiKristu kuti nemhaka yei mvura isina kunaya. Havana kugwadama nemazvi vachinamata kuti tinaisirewo mvura, tinoti mvura inaye, vachinamata kuna Jesu Kristu, manamatiro echiKristu. Vakanobvunzira kun'anga,
zvinoreva kuti vakanga vasina kusiya maitiro avo echivanhu. Havana kusiya maitiro avo echivanhu, ndo zvimwe zvinhu zviri pachena. Havana kusiya maitiro avo echivanhu. Vakaramba vachinovhunzira, vakanobvunzira kumasvikiro, masvikiro akati aiwa, Father Gonzalo ndo vane nyaya, ndo vaita kuti mvura isanaya. Mambo akati ngavaurawe. Sei vakanga vambogamuchira chiKristu? Tizoona zvekare vachizonoramba pamberi apa. Ndezvimwe zvatinogona kunzvera, asi zvimwe zvatinoziva ndezvekuti mambo Negomo akanga ari pakati pehondo nemumwe aida kutora umambo. Negomo akanga ari kurwisana nabamunini vake vainzi Chipute. Chipute aida kutora umambo, aiti mwana angagara umambo, ini baba ndiripo. Saka pakanga paita yatinoti succession dispute. Chipute aida kutora umambo. Chipute akanga ane army yakaita sokuti Osimbei. Saka zvinonziwo mambo Negomo akafunga kuti akagamuchira Father Gonzalo anenge agamuchira rutsigiro rwePortugal, zvokuti Portugal inozorwa iri kudivi kwake. Ndeimwe analysis inopiwa kuti sei Negomo akagamuchira chiKristu. Zvinonzi haana kugamuchira chiKristu nemhaka yekuti aida Jesu Kristu, asi aida kushandisa maPortuguese against Chipute. Ndi mamwe mataurirwo azvinoitwa. Zvoendwa mberi zvichinzi zvekare Negomo akagamuchira chiKristu. Maybe haana kunyatsonzwisisa because paishanda interpreter. Saka interpreter uyu watata nezvake Antonio uyu aigona kuve aitaura zvisizvo zvinenge zvataurwa naFather Gonzalo, kungoda kuti mambo agamuchire chiKristu, nokuti akanga agara muMutapa State, aitoziva zvinoda mambo, aiziva mafungiro amambo. Pamwe zvaitaurwa naAntonio Sayado achitaura kuna mambo Negomo, handezvo zvakanga zviri kuparidzwa naFather Gonzalo, nokuti Father Gonzalo vakanga vasingagoni shona, vaitota rely upon Antonio. Saka interpreter uyu anogona kuve aiinterpreta zvisizvo, achiinterpreta zviya zvokungoti mambo agamuchire chiKristu abhabhatidzwe, achisiya zvaiziva kuti izvi zviri controversial. Asi pekupedzisira tinozongoda mambo akuti Father Gonzalo da Silveira ngavaurawe. Munoona kuti debate rekuti tinokwanisa kugamuchira chiKristu here, hatikwanisi rinonetsa chero tikaenda kuhistorical perspective. Rinonetsa nokuti tinenge tisina mareasons ose ekuti madzimambo aya nemhaka yei akagamuchira chiKristu. Zviri kuitika mazuva ano ndezvokuti vanhu vanogamuchira kati vanoenda kuchechi. Hatizivi kuti toti maKristu ekati asi maKristu kati vanoenda kuchechi. There's a difference yekuenda kuchechi nekuva muKristu. Tichazozvitaura futi pamberi apa, nokuti chero takusvika kunana Lobhengula tinoona achienda kuInyati, asi hazviri kuti akanga ava muKristu. Saka munhu anogona kuenda kuchechi asi asiri muKristu. Munhu anogona kuti adhabho zvese achinamata achiti seJesu Kristu achidini, achidzoka achipira. Hatizivi kuti kuchiKristu zvinotambirika kusvika papi kuna Jesu Kristu. Asi chetozvo ndechekuti vaparidzi havadi maKristu anoenda achinobika doro achinopira mudzimu. Asi kunesu vemudzimu hatina dambudziko rokuti munhu apire akandefodya pasi Sunday aende kuchechi. Ini yakatokurira muchechi, ndakanga ndiri mukati mehwisiri. Saka hazvitoshamisi kumbondinzwa ndichirova nziyo dzehwisiri ndakagara pamba. Saka pamwe unotombonzwa ndichitoti wauya mucheki mukuru vanhu. Ndakakura ndichiimba nziyo idzodzo, uye inziyo dzine ndangariro nokuti ndaenda kuchechi namai vangu. Saka zvinhu zvinenge zvine ndangariro, saka ndinotombodziridza nziyo idzodzo, asi hazvindibvisi pachivanhu changu, hazvindibvisi kumudzimu wangu, hazvindibvisi kuvadzimu vangu, hazvindibvisi mumatare angu. Asi unogona kundinzwa ndichiimba nziyo dzehwisiri ndiripo pamba zvangu zvakadaro. Saka tiri kuti vanhu vazhinji vanoita chivanhu vane mamwe mareasons ekugamuchira zvimwe zvinhu zvechiKristu, even kuenda kuchechi. Vamwe munzvimbo dzavanogara dzavanoti ko ndikafa ndinozovigwa nani, vanotarisa nhau yokufa ndiyo imwe nhau inobata vanhu vanoita zvechivanhu, kuti pandinozofa ndinoda kuvigwa pamwe nemaKristu akaungana, asi iye aipira mudzimu kumba kwake, vachienda kumusha vachinobika doro. Hapana pandakaona zvichinzi munhu abva kuchechi anopira mudzimu, mudzimu yafuratira nekuti muzukuru akaenda kuchechi. Handisati ndambosanganzana nazvo.
handisati ndambosanganzana nazvo izvozvo. Saka tiri kuti pekutanga, this is historical analysis, inoti madzimambo akagamuchira chiKristu asi havana kusiya tsika dzavo dzechivanhu. Pamwe zviri kune an individual, but handina zvandinoona zvichikanganisa kuti munhu anoita zvinhu zvake zvechivanhu nesvondo achienda kuchechi odzoka futi achikanda fodya yake pasi, nokuti chivanhu chedu hachiitwi semaitirwo anoitwa chiKristu, chine imwe nzira yachinoitwa nayo. Saka handisi kupa ipapa ajudgment, nokuti tichatarisa futi part 2, handisi kupa ajudgment, asi tiri kuti madzimambo akagamuchira chiKristu asi haana kusiya chivanhu, uye pfungwa dzavo dzakaramba vasangana nematambudziko vakatsvaga a solution kuchivanhu kwete kuchiKristu. Nazvino varikoma vanoenda kuchechi, asi kana urwere hwanyanya tinomanya kunana sekuru tichinobvunzira kuti chii, towana a solution, todzokera kuchechi, tonoti Jesu wakanaka, asi hedu tabva kunobika doro. Ndiko kurarama kuri kuita vanhu vazhinji, vanenge vachiita zvechivanhu nesvondo. Chero akabika doro, apedza kubika doro mamhepo akadzingwa nana sekuru, zvinhu zvikamuvhurukira, asi asvika kuchechi anoti vedu we, Jesu wakanaka, ndakakomborerwa, ndakatenga mota, asi mumwe make achiziva kuti aiwa, ndakabva kunana sekuru vakandibvisa minyama yandanga ndakusangana nayo. Ngatisanganei zvekare muchirongwa chinotevera chatinoda part 2 yekuuya kwechiKristu patime yecolonization. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makoni, umuxambisi, the African teacher. Sarai zvakanaka.